Let's talk ngatitaure askulume. Welcome to the kitchen. Today I'm joined again with my two fellow brothers. What's your name? I'm Wagwizi. Introduce Wagwizi and Tiro. So today I'm joined with Wagwizi and Tiro once again. Right. My name is STC. Thank you for joining today. Africa. Let's talk ngatitaure askulume. Nasi tine iri kupisa zvakare. Aiwa, iyi iri kuboila, iri kukwata. Inyaya yakadai kutanga kunetsa gore richingotanga, nyaya ya Japraiser na Winky D. So nasi tine vatijoina mu podcast yedu nasi. We want to talk about it. How do you see it? Nyaya ya Winky D ni nyaya ya Japraiser, Wagwizi Magafa. Murikiona sei? Okay, inini hangu ndisati ndaenda ndoda kungozivisa vanhu kuti ndiri mugafa kusvika ndatozongofa since day 1 ndingori mugafa. Okay. Supporta chini. Komatiro. JP. Saka mkomatiro makamira Wagwizi family. Chibaba. Baba. Isikana secret. Right. So, tichida kuti titange bvanyangura nyaya iyi. Ndofunga gore richingotanga pane nyaya yakanga yanetsa yamukoma Secalas. Mushure menge vakanda songs. He released some songs which were kind of like dissing Winky D or Gaffer fans. According to other podcast interviews, he was complaining about the Gaffers, that the Gaffers, they were even mocking him about his sickness. To an extent that he released some songs dzitaura against Magafa. And anima issues I complained about Magafa. But yes, for today, that was not the case. For today, Mabhanditi kwaipapo. So, vanhu vakamirira reply kubva kuna mukoma Winky D. Ndokubva kwaitwa Swan yakabva yaita live show yavakaita vachiintroducer fodya yavo kuvanhu. So vari mukoma Winky D or Mr. Winky D vari show iyoyo pavakaintroducer mamwe emasongs aita kunge anopindura Secalas, but hatina kuzoziva pakazonobuditswa musi wa 1 February, musi webirthday ravo, pakabva panonzi bvu pachena. Hatina kuziva kuti pakabuda EP ranga rakatakura masongs aita seanopisa. Zvisinei, masongs aya anga akasiyana-siyana. Rainzi Pabo, iro ranga rine masongs ainanga vamwe vanhu nekunanga unongoziva comment section inonanganidza. Okay, musati maenderera kumberi. So tiri papo muneono senyaya iyi. Okay, musati maenderera kumberi semagafa. Handisi vangu side renyu ramuri. Ini ndiri kumira ndakamirira Magafa. I think kubva pamasongs ese akabuditswa naWinky D, munokwanisawo here? Muri mugafa here? Ndisati ndatanga kubvunza. No, ini ndiri mubvunzi. I'm just an interviewer. Alright. Yes. I don't have a okay, side. Kwimimi muri mugafa here mimi? Avataura kare kuti team JP. Alright, muri team JP. I think mune kamuziro kenyu naJapraiser wenyu nekamuziro kamunoita Winky D. Ndikuda kubvunza kuti mune song 1 here yamunokwanisa kana kutondiplayerawo izvozvi yekuti mungozivisa vanhu kuti apa Winky D akananga munhu kana pakamentionwa zita remunhu munokwanisawo here? Problem yakaitika umanaka ndeyekuti chika Swan yacho vakaenda muterritory yani siyana naye tawanda bluvengerei. Kubvunzo kumbari kwavakaitira kauku. Munoiti kudini nyaya Winky D? Totanga nyaya Winky D na Secalas because ndio ilikuwa kutanga kupisa. Ndio yakatanga kubvanga mapinda musha. Secalas wasn't invited on this show. How do you take it that one? Yeah, but ndiri kuti imimi muri kuti Winky D ane kuimba kwaakaita kunoita sekuti iye akataurani Secalas kana kuti kunoita sekuti ane kudzikisa kwaakaita Secalas. Inini semugafa ndinoona kuti muri vanhu vakaoverreacta, yeti mune zvinhu zvamanga magara muchitofungawo mupfungwa dzenyu. So pakangoimbwa chinhu makabva mangofungidzira kuti apa tinenge tabatwa, because zvinoitika bhutsi wakangofunga kuti inenge yakukwana ende inogona kuti ngokukwana zvemachokwadi. But aripo kamashoko pamasongs avakaimba. Okay, akafanire kuti mirai pane pakaimbwa na Winky D atara pamusoro pekuti pane kamwe kamufana kangotumwawo. Yes. Okay, how do you take okay, it? Ndoda kungoziva chinonzi kamufana kangotumwawo izita remunhu here kana kuti ichi?
aiwa harisika zita remunhu batika even iye kalasi wacho haana kumboimba zita rawingi d haana kuzoimba zita rawingi d but mapinduro aakazotiita isusu Magafa akapindura achinanga munhu ende achimenshena zita remunhu. Mune here day one ramakaona wingi d kana akagara pasi kana pasong pake pakamenshonwa zita achitaura kana zita remunhu? Panenge pasina but we all know kuti vanga vari pahondo. Okay, why is it imimi pamakareply makazoreply muchishandisa mazita muchiti wingi d ipo pasina kumbobvira pakamenshonwa mazita? Sei makafila according to the interviews dzatainzwa he mentioned kuti vanhu vekwawingi d vanomusabotage. Okay, makambonzwawo here vanhu vekwawingi d not wingi d? Yes, it means kana toti vanhu vekwawingi d tikureva kuti iye wingi d nevanhu vake. Why is it sekalazi wacho ari kupindura haasi kupindura vanhu vawingi d ari kupindura wingi d? See ari kudaro because Kawingi D is the leader of the gaffers. You supposed to reply to the yeah, gaffer but ndizvo here zvamunoita zvekuti baba kana mwana akanetsana mwana akaita zvaanenge aita kunze ndinouya tichizizo ataka baba kana kuti zvinoperera kwazvaitirwa. Munona chii tinyaitira kuti balance so far tine Wagwizi fan nyaya muri kuiona sei? aiwa inini handaumboona Wagwizi paakarwisana nemunhu kunze kwesongo yekupedzisira iyi. Ipi yacho iyoyo? Kozi nandimazive masongo ake handitomuteverere. Handitonzwe handisi kuti akashata but handingomunzwe. Munyebera songo yakubata ndeipi iyoyo? Siya ndo yakabata imimi Wagwizi kana songo yenyu yacho yakabuda ndeipi? Isitine songo yakangobva kuriliswa izvozvo inonzi songo yenyu mandionei. Okay, ndichitaura semaonero angu inini wingi d pasongo previous song yaakabva kuimba inonzi Siya haana kumenshena munhu kana zita remunhu raakataura ende zvinhu zvinozivikanwa zvekuti chisiri cheziya maoko angu Siya. Akaimba achiti cheusina kushanda maoko angu Siya. Aisa rifeya kuti vanhu vese aitongobvira kuti iye ari kuzvitaurira kuti chisiri cheziya rangu maoko angu Siya. But the way yamakazonoreacta nayo imimi makareacta muchiratidza kuti muri emotionally damage and mune kamwe zvamakafungawo pamusoro pazvo. Kose muri kuti akareplya kuna wingi d baba tinoti song yenyu yaya muri kuti mandioni I think ndakambonzwa ichirira haisi song yekuti inozonzi yaita hit song kana kuti inonzi yaita sei. Isong inoratidza kuti munhu akabatikana haisi song yekuti tinozonzi I know kuti kwamuri munoona sekunga akagona but inini semaonero angu ndinoona sekuti munhu anga akabatikana zvekudaro zvisingaiti. No, pamwe ma-issues ake life yake kana kuti aritoreply kune mumwe munhu. No, the way yaunoreply nayo yacho inotoratidza kuti makabatikana ende why muchibatikana pasina kumbomenshena kana zita remunhu? Magafa ndimi kutotsvaga hondo. Tikutsvaga hondo. I think kana makamboteerera song inonzi Siya hapana zita pakangotaurwa kunzi chisiri cheziya rangu ndokumbirawo usiye. Nekuti hamuna kupiwa mota. Why muri kurifeya? Okay, why muri kurifeya musashandise mari nepaisingade kushanda? It's not like tiri kufamba netsoka kana kuti tiri kuita sei kana kuti tiri kuda mari kana kuti tiri kuita sei muri kuti nekuti haana kupiwa mota. Mune pamakanzwa here pakamenshonwa kana zita remunhu kana pakataurwa zvekupiwa mota? Song inotaura but mune pamakanzwa here kana kuti muri kungotranslatawo? Hapana pakamenshonwa. Saka sei imune pamakanzwa here pamukuti okay, song yenyu song yenyu inokwanisa varumeka tikutaura hedu tiri papo but ukada kutesa song inonzi Zvatanga yai iya pakamenshonwa hapana kumenshonwa directly zita remunhu but indirectly pakamenshonwa nyaya sepapi pamunotaura kuti pakamenshonwa munhu. Let's play it. Dauti muteerera apa. Steve Ngarabati after the appetites baba vatuma rimwe ghetto youth ndoravharamisa ghetto futi. Vabva vatuma rimwe ghetto youth ndoravharamisa ghetto futi. Dauti muteerera. Okay, ndatopanzwa. Muri kunzwa? Anzi vabva vatuma rimwe ghetto youth anditi pfungwa dzake dziri dead futi. Koshesai matarenda Ezekiel. Okay, sei mimi okay. And I think Wingi D anenge ari kunyatsodhedha nyaya yekuna Sekala. Sei makafunga kuti ari kudirecta kuna Sekala? Because ghetto youth iri kurwisa Wingi. Alright, hapana rimwe. Pavanhu ri kurwisa sei ari kurwisa Wingi? Ndopatofana kutangira ipapo. Ari kuti ari kudzingwa kuma shows kunenge kuina Wingi D. Okay, mune kana kuti mune umbowo here kana kuti mune zvinobatika zvinoratidza kuti akadzingwa? No, iye ari kutaura akatawanda
because No. we should no Tawanda is coming munhu and wese saying, pasocial media ari kutaura but why makazvitora sekuti zvinhu zvaari kutaura ichokwadi? why is it up to now hatina Wagwizi Magafa auya kuzozvidefenda like vacho vari hatina nidhi yekuzvidefenda because tisiri kuatakwa. Muri kutomhanyisana nesu. iwo ari kuti deft ari kuatakwa ari kuatakwa mune pacho here cause kana pasong yamabva kundiridzira inini isusu takuplayirai zvatiri kunzwa zviri kunzwa but hapana chiri kuratidza ghetto youth. How many ghetto youths vatinavo muzimbabwe vari ndopataura ndikati muindustry pamageto youths ese ari kuimba so far hapana geto youth rakaataka Wagwizi neMagafa kunze kwaSekalasi. no imimi hamuteerere Wagwizi hamuteerere anonzani hamuteerere Gafa ndosaka muchifunga sekuti ari kuatakwa naKalazi. sei Kalazi ari kumuataka? ndopamunofanira kutangira ipapo. ndopacho patiri kutaura tichiti isusu seKalasi iye ari kuti according to the comment section muri kuti Magafa aitotaura ari kuti inini Mabhanditi mune shuwa here nezvaari kutaura zvekuti ari kuti izve zvakuda tikazowana Mabhanditi anokwanisa kuwapindura but tiri kuti according to the information hapana umwe ari kuziva here nezvemabhanditi ari kutaura cause hanzi vari kuti vari kuatakwa hapana pari kuratidza kuti information yatiri kuwana mumastreets. The reason why ndiri kukubvunza inyaya is because iri mumastreets, so ini ndiri kuuya nezvinhu zviri mumastreets zvekuti inini Gafa kana wataura nezvemunhu my own experience. Pane pawakamboimba nezve ex girlfriend yangu wakamuimba nezita rake kudhara saka ndofunga kuti Gafa kana unoda kutaura nezvemunhu kana unotaura nezita rake apa vanotaura nezita rake saka tafungidzira pakangoimbwa sezvazviri but vanhu ndobva vangofila kuti tinenge tisu taitwa sei tanangwa nekuda kwekuti magara mune kamwe kakufungawo kari mamuri macomrades. Unoona pane pekuti panogona kutariswa panogona kutranslatewa rimwe word. Handisi kuda hangu kuti ndiwise nyaya iyi because asi yati kutaura pane word rekuti zvigananda. Iword rekuti ukariteerera rine madescribero arakaita kuti zvigananda chii but hapana kutaurwa zita remunhu but pakataurwa I understand but ndikuda kuzama kuti pane mawords ekuti anogona kumentionwa right asina zita remunhu unonzi kutaura pachikuru ndo maimikira acho. ndimbokubataiwo muromo musati maenda muchitaura kuti kutaura pachikuru muri kuti Wagwizi ane mawedzi aakashandisa here? inini I think akataura nemadimikira semunhu mukuru. okay inini seMugafa ndinokumbirawo mundiudzewo pamwe ndokwanisa kukudzai nekunzwisisa kwangu. Andopacho patakuplayera ikapi pekuti pabva patumwa rimwe ghetto youth ndakakuti sei makafunga kuti ndiKalazi ipo pasina kutaurwa zita rake? How many ghetto youths vatinavo muZimbabwe? ndopacho pandataura ndikati hakuna rimwe ghetto youth riri kurwisana naWagwizi kunze kwaSekalasi currently hakuna, not even on social media. Tori yaKalazi akanobva anoimba again. Wagwizi haana kupinda muterritory. Why muchiti territory yaKalazi? Haana kupinda nekuda kwake, akashedzwa. Right. Kana mukadaro kuti anga chimba seKalasi ghetto youth riri kumuataka anditika pane Wagwizi ari kutoonetsana nevanhu vakawanda because maghetto youth mazhinji ari kune ribato repolitics ene vazhinji zvavari kuasosita nebato repolitics irororo vari kuataka Wagwizi. Zvimwe zvacho zvamutozvizivi kuti zvinova zvichiitika kuna Wagwizi. Iye anonge abva azviimba. Hamusi kuziva kuatakwa kwake, muri kungoziva kuatakwa kana muchiziva seKalazi because ndiye munhu ari kuimba. Asi kune zvimwe zvari kuatakwa behind the scenes, maybe ndo zvaari kuimba nezvazvo izvozvo. But isusu tiri kutaura on the song zvaakareplya apa because I don't think this song was just a song yaiimbwa but this was a reply after pabuditswa mangoma ekuti Magafa Tawanda aimba kuti iye Magafa imimi amumupedze mambo ndi mambo. Okay inini no akatomenshena zare kuti Magafa seKalasi kona yaitaura Holy 10 song iyi atigone Holy 10 andira pa song yawo akaita wese naWagwizi yaye. No, Pepe Holy 10 akatobvuma kudhara akataura kuti inini handichanetsa naWagwizi because zviri kunditadzisa kubhuka kumashows ndiri kutemwa nemaketi. So he said it on his Instagram kuti I'm stopping. Holy 10 chete reka kuti kune vamwe vari. Then after Holy 10 stopped dissing Wagwizi, then pick up now Tawanda. Ma DJ ekuZimbabwe asiri kuridza music yake. Hawazirowo maghetto youth futi rakutaura. No, izvo zvakuenderana nechiwo maorders and beyond us because vamwe vacho it's not pavari kuti varidze masongs aya mamwe vacho zvafanira munhu anoshanda kuradio station haaridze masongs aanoda, anoridza masongs aanonzi aridzi. Tine the likes of ana Leonard Jakata they were once stopped kuridzwa pa air because of some things. Zvinoitika munyika nenyika
handiti No. according to the government. Yeah, So izvozvo- haisiro nyaya yeah, yedu izvozvo- kwairi. but Nyaya izvozvo iri zvekuridzwa pavanhu paredhio tu, imwe pana chapter. Seekers Inini chandinoda na kuti Winged D. ndibvunze kunemi mabhanditi ndechekuti Akune mabhanditi. okay yawo imamusi mubhanditi No, handisi ndechekuti mubhanditi. why is it kana muchireplya muri kushandisa mazita Ekureply Ndikuda kungozivawo. mazita it's because iwo maybe vanenge vatori nechibundu mumwoyo because ndofunga Seekers haana kuvanza kuti inini ndinotsikirirwa kumashows pakaonekwa kunzi inini ndabhukwa pashow ina same naWinged D. Vanhu vaWinged D vanoti management yaWinged D inoti ngandibviswe pashow anonzi ngaabviswe. Why is it like that? Why Seekers? mune here information mune here Ndozva akatotaura Seekers nyaya iyi and no one right now from the Winged D management Evidence- has come even to prove it Okay. kuti ichokwadi mukomana tinoti ngaabviswe. evidence yamuri kutaura Kunyarara iriten kwavo evidence yekuti munokwanisa here kana kutiratidzawo kana pafoni Azvinenge zvakuti aiwa no iripo mukagoogle pane mapodcast akaenda akanobvunzwa the likes of akabuditsa podcast ya DJ Ola. ina Yes. ndimutevera No, akataura. akabuditsa Isiri kuti- information yacho inoratidza kuti zveshuwa ndakambodzingwa apa kana kuti zvinhu aiita zvekungotaura ndarachipa akataura nei ona akati tine show eswani launch mbari because kachita zvanzi budget harisvita sei harisi kubalansa harisi kubalansa saka tikubvisa Killer T Enzo na Seekers ona and then inini from masources angu andagara ndingonzwonyedza kuti unongodzwa kuti uyu akati zvoni handiimbe kana pasinani kana paina uyu ona No akataura kabhuka zvinhu zvakaitika Why is it kudzingwa haunyorerwe kunzi takudzinga inogona kureceiva iri phone call iye ari kuti yes sei makafunga kuti akadzingwa naWinged D because pakashaya one akauya kuzotaura nyaya yekuti zveshuwa haana kudzingwa mukomana uyu kana up to now hapana panombotaurwa neMagafa vachiti hatina kumudzinga so kwatiri so fast no isusu hatina because nidhi yokureplya kana pamakataura kuti makadzingwa So it hatireplye zvinhu zvatisingazive because muri kungoclaima kufunga kuti makadzingwa imi musina kudzingwa so it means kuti Seekers akadzingiwa because kana sei muri kuti akadzingwa nani because hapana ari kukonfirma kuti haana kudzingwa. no ndimi muri kutaura kudaro No, handimi muri kuya nenyaya yenyu we are reading this thing from the social media. No, we are saying the social media Hamuri iri kuti kuti handi hapana auya zvakataurwa kuconfirm. nemubhanditi wenyu handiti No, from the social media. Let's understand that I'm reading from the social media. So what I'm telling you is on the social media. You understand? Yekuti mabhanditi vari kuti kana iwo Magafa vachiti kwanyebera kuti vanetsike kubvisa mabhanditi pamashows iwo Magafa ngavauye vabude pachena kuti isu zvikutaura Seekers ndezvekunyeba hatina patakambomudzinga pashow. No, Then toziva kuti aiwa no, my brother. Hatinide kuti tiuye pasocial media tichitaura kuti hatina kumudzinga. Yeti hatina kana nyaya yatakamboya nayo kwamuri tichikuudzai. But munongoataka kumaso. Tinoataka hau ndosaka ndati une song here ndinokwanisa kuti mundisechera paine song inoratidza kuti makamentionwa zita renyu. No, ndoita player kuti hapana chiri kubatika pekunzi rimwe ghetto youth futi. We have a lot of ghetto youths out there vakawandisa tiri ipapo ende hakuna asiri kuzviziva izvezvi kuti Winged D ari kuatakwa nemunhu wese for some reasons handida hangu kuti ndizvitaure panapa vakawanda maghetto youths nemunhu wese. no zviri kuitika ndezvekuti isusu Magafa tiri vanhu vanoimba chokwadi so muri vanhu vanotenderera mune kamwe kakutenderera ende mune kamwe kakutendererwa kamunoitwa so muri vanhu vekuti muri kungoti makafila kuti bhutsu yakukwanai maakutoreply ende muchishandisa mazita mune pamakamentionwa here kumbotaura kuti Seekers waita izvi but sei muri kuzofungira zvinhu izvazvi okay kuuya kwatakaita isusu Magafa okay kuuya kwatakaita isusu dai manga musingatide kana mumbari macho maitibvisa ikoko kana kutitema but hatina takakunakidzai ende makafara ende kuuya kwatakaita kumbari hatina kuuya nekuda kwedu takauya nekudedzwa hazvisi zvinhu zvekuti takarequesta kuti tiri kuda kuuya kumbari. It's okay. Inyaya inopisa iri kubva kumabhanditi unfortunately not kumabhanditi iri kubva kuMagafa. Inyaya iri kupisa iri kubva kuMagafa dai tanga tawana one mubhanditi anokwanisa kuimirira but
we will try to look for one Mabhanditi anokwanisa kuzotudzawo divi ravo semabhanditi, but for now we have a Wagwizi fan, right? So tida kuteera from Wagwizi fan pane nyaya iripo yenzimbo dzikuti ange dzinoka kupindurana mambo meshera nyaya yesong inonzi mandionei iri kunzi komaimbo mhanya komaneta nei chichichi. Titsanangurirei, munoiona sei imi wekwagwizi, munoiona sei nyaya yemasongs akaburitswa EP rakabuditswa kubva ku the Gafa family richiuya imimi as a Wagwizi fan, how do you respond to that one? Munoitorowo sei nyaya iyi? Do you feel like Magafa akakuatakai imimi as Wagwizi family or as Wagwizi fans? Yeah, sezvo vachiataka vanhu indirect vanogona kunge vakatoataka. No, isi tiri kubvira kuti mune kakufilawo kuti makaatakwa here. Aiwa, kakufila kuti takaataka. Mune kafeeling here mukati. Because hatitotya type yana Winged. But Alright. imimi hamuti hapana Alright. pane song yekuti mandionei Mandionei iri kuratidza kuti haisi song yekuti tingazonzi ichaita hit song kana mangwana song yenyu yaya. atikati hit tanyeba Because no haisi haisi riyo song yatinoti hit song yaya. But song yaya it's trending it trended on number 1, so hatingagona kuti haisi hit song, it trended on number 1. inini hayasiriwo masong andinofunga kuti angaite manumber 1, but song yaya chiri kuita kuti irire mukuru wenyu ane kakuratidza kuti akabatikana, even takada kuiplaya izvozvi kuti munzwe isong inoratidza kuti munhu ane kakubatikana kari maari. What's problem yamukuita semagafa ka mukurwadziwa? Tikurwadziwa tisina kumenshena munhu. Chii chamuri kuti tiri kurwadziwa chinoratidza kuti takarwadziwa? Hamuna kumenshena. Saka sei mafunga kuti takarwadziwa? Pame muchitoimba indirect kutorwadziwa. Ndo zvinonetsa kuti wakangofila kuti sei muri kungofunga kuti manangwa. Inini kuona kwangu muri kuona pane song yekuti siya, I think ndo song ine reply yemandione, so ndopada because toda kuti tipatsanangure imimi Magafa mutipatsanangura kuti song inonzi siya iyaiya imimi paimborehwa kunzi kudii, because painzi zvisina dikita rangu kani siya, then ava vari kuti imi mandionei sei mazonanga inini pavanhu vese, which means akafila kunge anangwa. Mandionei saka imuri kuti hamuna wamakananga hatina watakananga. I think tikada kudzoka kumashure kwedu kunyange vakuru vedu tichikura, waikura uchirayirwa uchiudzwa kunzi mwanangu zvisina dikita rako ita sei usabata siya. Asika pane mastatement ekuti handitengeke nemota car. Ndezvipi zvamairevera zvekuti handitengeke nemota car because tine the likes of ana Wagwizi family kuti handitengeke kuti handitengeke nemota muri kuzongopinzawo kuti anenge ari kutaura nyaya yekuti imimi makapiwawo mota. I know kuti imimi Wagwizi family I don't know kuti munonzi chii makapiwa mota, so pakanzi handitengeke nemota makangofunga kuti ari kutaura zvemota, but it was just a lesson rekuti ndiri munhu wekuti handikwanise kutengwa nyangwe nechaunoda kundipa, ndinoita zvinhu zvandinoda zvichibva kwandiri, handiite zvinhu nekuda kwekuti mandipa something. Haasi kutaura kuti imimi kupiwa kwamakaitwa mota kana kuti kusandipa kwamakaita mota zvine kakukanganisa kwazvinoita. But tingati here vanhu vakapiwa mota vakatengwa kana kuti musatopinze nyaya yekuti kupiwa mota hapana imimi ingori example yekuti regai ndimbokupinzira imwe nyaya. Zvakangofana pane nyaya yekwaprofeti, kana makamboinzwa nyaya yaitika yekwaprofeti yaya yekuti vakaisa mari then vanhu vakafunga kuti profeti vanika kuitroka uito, but yanga iri lesson. So Winged kuimba kwake sesu Magafa inini ndinomunzwisisa. I think zvinotora nguva kuti mumunzwisise. Kutaura chete ingori dzidziso yaari kunzwisai kuti ingava mari ingava chiya munoda kundipa haukwanise kunditenga kunyangwe nechii, ndinoita zvinhu zvichibva kwandiri. Asi akanzi Winged akanzi nhasi ndonoona Victor yo anoramba here ndobva zipombiri ari anoramba here kuenda Winged anoramba here akanzienda why achiti anoramba why just like anonzi anenge Thomas Mapfumo. Thomas are out of the country anakanamba ari out of the country. Kwangu kuramba kwakaita offer yaya it was too low for him. Dai panga pane offer iri kutaurawo zvezvinhu zvinoti zvinoenderana plus dai ngari resident, he's no longer a Zimbabwean resident, he's an American resident. Exactly. So I don't think he was going to accept but Gafa rikanzi chi enda unona Gafa rikuita mari wedu, Gafa rine mari yaro.
and anoziva kuti Cause chiri- akatora iyoyoka Exactly. akufa kubatanidzana nechi nemamwe mabato aasingadi kubatanidzana nawo and zvichaafecta music yake because mabato acho tiri kuti musangano. No, hatisi kutaura mazita, hatisi Yeah. kutaura izvozvo. Hatina kumbobvira tamentiona akusi kwedu ikoko. Isusu kwedu bato racho rinogona vanhu, kuriri basa mens redu. club yepavalentine hatiziye. saka but mandionei iyaya imuri kuti here haisi here reply yesiya aiwa because tinayo kapanapa ngatimbonzwa sembo mirai timbonzwa sembo yayo mirai timbonzwa sembo yayo Exactly. pane bada kuti muteerere Ndiyora mandionei. Mandionei. Zvamunoreva zvinondibvei. right pari kunzi kundishora mandionei Which means ari kumishina vanhu but haana kutaura mazita. Eh. Kundishora mandionei. patika ndopasiya pekunzi zvisina dikita rako siya Itaika kupadzora, I think- ko kana ari kureva anonzani uya anoimba saye uya uriano Yeah. Oh, ndo imwe nyaya yandinoda kudzora pakuti inini hangu vanhu vevagwizi ndoda kuti ndoita sekunge ndine kakukuvengai. ngatiplay tisvike pamwe pamuroda kureva imimi Chamakandivengera ndakaiteiko. Munongonongedzwa ndiri sei. Okay, chimbopozai pane zvandoda kubvunza. Mandionei. Chamakandivengera maipindura vanhu vecomment section here because pane zvimwe zvamakamboita vanhu vevagwizi makadetemba pasocial media kwakaita vamwe vakuru vakasvika pakuti nekuseka kwamaita munhu ndichangoti every comment iyaya hameno pakanzi times chi hameno mari dzamakapiwa makanzi times chi pacomment yega yega pakanzi times 10 times $10 10 pacomment yega yega Eh, times saka ndoda $10. kuziva kuti ndivo vanhu vamuri kupindura here 1500 macomments then pakazopiwa Wagwizi 150,000 saka ndoda kunzwisa kuti vainzi zvamakandivengera ndivanani maibvira anapo mucomment section ukada kutasa kana ndakanyatsoverenga zvakanaka itsinzi mamakazara magafa achipomba kufunga kwenyu kuti manga makazara magafa no, vanhu matauriro avaiita allegedly vaita ngemagafa okay playai vanhu vanyatsonzwisisa pane nyaya no yacho hainyaya haise pakuramba tichiplaya song nyaya iri pakutaura kuti mandionei aino kuti pamuda kurivhya nyaya yaoriano imimi panyaya yepachipoko yekunzi musaenzanisa safananidze mudzimu nechipoko ndopo here pamuda kurira kuti ndopaireva nyaya yaoriano hatiziye kuti aireva oriano here pamwe aireva oriano pamwe aireva wingi d pamwe aireva somebody else. no I think tine one wefamily iyo yevagwizi ari panapa seatra japreza nderipi atiracho ndoda toda kunzwisisa kubva kwamuri ka muri kuti japreza anoimba zvinhu zvakadzika andashona imwe yaya yekuti munhu ainzwisisa ko sei akazonoenda papublic platform achinotaura kuti vari kana kuti I think kana makaona inangu handina kuiona kwazi handikwanise kuona mainterview enyu handimagara but pane kaclip kandakangosangana nako ari kuclaima as if vapfana ava oriano nemumwe anonzani mumwe wacho amene handizive waakati anzi vane kakumutevera kavari kumuita kakutevedzera iyi yake saka aiti motiudza no munhu aiinterviewa ndiye akati vanhu vari kuti kuri comment section okay makazonzwa mapinduriro akaita munhu wenyu kekuti anzi usarambe uchizviintroduce aitaura ani waari kuti usarambe uchizviintroduce aiwa aitira kutotipira vapfana vapfana vapi kuti vapfana vamurutaura ndevapi ndokumbirawo mundiplayero song inonzi areka yaoriano ndokumbirawo kune vakateerera vachinzwa dzimwe nguva pamwe nokuda tikaramba tichiplaya masong zvinogona kuti but tiripo panyaya iyoyi ndonyaya takuda kuti isusu timbogurira panapa right tiripo iyo viewers all over the world you're watching us yes comment panyaya iri kunzi musafananidze mudzimu nechipoko paya pasong ipo papisi iyo yaiya paimborehwa kunzi kudii tipewo maonero enyu pamusoro pawinky d and japreza we will continue next time thank you for joining us thank you so much good night Africa.